Okay. I just want to say something to the Christian woman. Vakadzi vakada Jesu, vakadzi vakapfuma kutera Jesu. These are the three things that I need you to be careful with. Pakupinda kwamakaita muchiKristu. Makaita good decision kutera Jesu nekupinda muchechi. Truly speaking, that is the best decision you have ever made in your life. Makagona zvisingaiti, but zvamapinda kuchechi kudai, ndakakukupa advice. Kune zvinhu 3 zvandinoda kutaura nezvazvo. Number 1, kana mapinda muchechi, kune chinhu 1 chinonzi kupfimbwa nemafundisi, kupfimbwa nevanhu vane influence, kupfimbwa nevakomana vemagitare, nekupfimbwa nevakomana vekupresent worship, nekupfimbwa nevakomana vanenge vane tuchigaro muchechi. Haisi breakthrough kana wamuchechi. Izvozvo zvakangofanana nekubva kuZimbabwe uchienda kuSomalia uchitori kutiza nzara. Zvakangofanana nekubva kuZimbabwe uchienda kuMalawi uchitori kutiza nzara. Hapana chaunenge waita, unenge uchibva kunhamo uchienda kunhamo iri wese. Kana mapinda muna Jesu, hakuna achievement inouya nekuita madhiri nevanhu vane zvigaro muchechi. Achievement inowanikwa muchechi kukunda tumatricks twese twekunyika nemadhiri ese amaisimboita kunyika. Izvo zvekuti wapinda muchechi ndowataka kupfimbwa namufundisi, ndowataka kupfimbwa nevanhu vane zvigaro, hazvina blessing yazvinokupa uri muchechi. Chazvinongokupa kutukwa naMwari. Saka most of you makapinda mumachechi muchida kupona ndokubva mava the center of attraction. Probably you were beautiful, manga muri mayellow bone, maybe makapiwa structure dzakanaka naMwari, makapinda muchiattracta nehembe dzamaipfeka dzemunyika dzinorakidza mastructures enyu nebeauty yenyu. Vafundisi havana kuda kuva open and honest to tell you kuti vanasisi zvatakaya kuna Jesu dressing chaiyo tinochinja. Vakakuentertaina imakadaro because ivo vakakuchivaiwo. Vafundisi nema-youth leader, ma-deacons nechi vakataka kuita teki nemi, makatofunga kuti ndokuachieva ikoko, because if the pastor is sinning, if the pastor is doing it, then ijackpot. Makapinda mumasystems azvo. Asi hamuna chamunokohwa muna Jesu nenzira dzakadaro, hamuna chamunokohwa within the church nenzira dzakadaro. Kana uchida kukohwa muna Jesu, unofamba nenzira dzakachena. Mufundisi vakauya vachivhurikira, even vari handsome, even zvichizonzi unowana mabenefits emari, but remember you came to a spiritual place which is a church, pekuti unofana kuwana makomborero aJesu Kristu akuchengetedzera upenyu hwako, agokupaura mangwana rakanaka, plus mweya wako ugowana kuendawo kudenga. Zvino wapinda muchechi, you are dooming your spirit, you are dooming your soul. Kuita madhiri within the church kunounza macases, kuita madhiri within the church kunounza minyama, kunovhara madoors anofana kunge akavhurika muupenyu. Saka ndinokumbirisisawo hanzvadzi dzangu, vana baba nana amai, kana uripo akapinda muchechi, uri kutozviziva kuti mufundisi vane mukadzi, uri kutozviziva kuti brother ningi vane girlfriend yavo, uri kutozviziva kuti zvamuri kuita zvemadhiri within the church. Don't be used as a garbage. You must quickly quit everything that you are doing. Usapfimbwe nemukomana wemagitari uchifunga kuti ndo achievement. Motanga kuitisa madhiri ekuti munenge muchirara mese apa muri within a church. Ufuchi according to mutemo wechurch hazvibvumidzwi mutemo webhaibheri kuti munhu arare nemunhu asina kuroorwa. Iwe uri kurarwa nemukomana wemabhendi. Kune vakawanda vatoziva vakapiwa mimba nevakomana vechecha. Kune vakawanda vatoziva vakapiwa mimba nemapastors. Vakanzi be saved because zvinozonyadzisa. Look at how many dirty things you are doing because of coming to Christ. Ingadai wakaramba hako uri kunyika, wanga usina anokupomera pamweya, wanga usina anokupomera panyama, waingoramba uchiita madhiri ako pasina kana bhaibheri raunovhurirwa chinde zvauri kuita zvakaipa. So kana mapinda muchechi, zvese zvemadhiri, vanouya vakomana vekurasika, vashandiri vaSatani, vaudzei kuti ndakauya kuzopona, zvamakundiitisa izvi ndo zvandakatiza kunyika. Saka garai nemadhiri enyu, kana zvirizvo chechi yenyu ndichasiya mufundisi. The anointing can never be transferred sexually. Hakuna munhu anopiwa zodzo kubudikidza nekurara nemunhu akazodzwa.
unowana macases, unowana kutukwa. Ndokusaka vamwe mune zvirwere zvisingatsananguriki. Ndokusaka vamwe venyu muri kurambirwa neupenyu zvisingatsananguriki. Instead yekuwana utsvene muchechi makawana chihure. Instead yekuwana utsvene muchechi makawana umbavha. Akawanda madhiri ari kuitika within the church. Saka ndoda kukuudzai, kana une dhiri rauri kuita nemufundisi, une dhiri rauri kuita nemudhikoni, une dhiri rauri kuita nayouth leader, une dhiri rauri kuita nemukomana wemanzinzinzinzinzinzi, ita Satan, this is the end. Handichada neupenyu hwangu, ndakuda kutera Jesu ega. Number 2, madhiri muchechi. Ndotsokurodza zvekare. Kana uchita madhiri muchechi, you must stop. No number 2. Number 1, madhiri. Number 2, madhiri. Number 3, madhiri muchechi. Usaite madhiri muchechi. Kana une anything chauri kuita within the church, you must stop. Maybe unobata mari dzechechi, uri kuita zvaunoda nadzo because nobody is following you properly and you think you are wise. Hazviitwi izvi, Mwari haana kukotsira, Mwari unoona. Any kind of dirty deal that you are doing, probably unonyeya. Mutori nechigrupu chenyu chamunogara pagona muchiti kana vapinda muti mazoona zvawaka siyana nazvo within the church. Never do anything chisina kunaka. Kana pane wamunonyeya, wamunoshoropodza, mutori nekagrupu kenyu kamunoziva kuti isu chikwata chedu nanhengi tisi tinopota tichiongorora mamoves anhengi, you need to stop that. Any church that you are in, kana une any deal rauri kuita, enda kuchechi, terera message, namata, kumbira Mwari zvaunoda, go back home. The rest, don't get involved. The moment you're getting involved in those things, you are wasting your time within the church. Ndosaka tiri kuona vanhu vari kugara muchechi kwemakore akawanda, vahure ndo vari kuroorwa, zvidhakwa ndo zviri kuroora, zvidhakwa ndo zviri kuita michato kunyika uku. Ko Mwari wedu ari kupi? Vacho vari muna Mwari vari kuwanza madhiri. Siyai madhiri, siyai madhiri, madhiri muchechi ngaapere. Vafundisi vari kupfimba vana vesangano, vasiyei vaite ivo, ndo vachapiswa naJesu. Vachazonzi havasi vese vanoti Mwari Mwari vachapinda denga. Nezuva iri vachati kwandiri, Ishe taiparidza zita renyu, asi ndichati kwavari handikuzivei. Endai kwamaiitira mabasa enyu, iwe usave part of them. Vachiita chihure chavo, siyana nazvo. Vakakupfimba, varambe. And some of you, your pastors knows well what you are doing. They know well dressing in your yakarasa. They know well kuti muri zvidhakwa. But because of the parts, the duties that you play in the church, they can't tell you. Havagoni kukuudzai kuti chihure dai machisiya nyaya dzenturuzinzo. They want to keep you on that position because you pump out money. Mari dzenyu dzamuri kubvisa muri muchihure dziri kuendera mahara. Ndimi vanhu vanozotishupa imimi muchiti takaisa zvinhu zvakawanda muchechi, but hapana chatakawana. Munokuwana seiko muchihura? Munokuwana seiko muchidana nemafundisi? Munokuwana seiko muchiita madhiri nemadhikons, madhiri nemakomano emagitari, madhiri nemakomano anoimba praise and worship? If you are one of those people I'm talking about, uri kuita madhiri muchechi, uri kudanana namufundisi, uri kurarwa namufundisi, uri kurarwa nayouth leader, uri kuita madhiri, you need to stop that. Ita uri kudiisa tsvina munyama yangu ichazondipisisa kugehena. It needs to stop with immediate effect. If you are looking at me and you are listening to me like this, trust me, this is going to create a problem in you. This is going to create a problem in your life. You are dating mufundisi, wandoratsoziva kuti mufundisi mukadzi wavo ndeuyu, mai mufundisi unototaura nawo but uchirara nemurume wavo, Mwari uchakutonga. Anybody ari kuita madhiri within the church yaJesu haitambwi nayo shama. Tamba nezvimwe. Kana pana brother wamuri kuita nawo madhiri zvenyu zvechihure zvakavigika within the church and you think because mufundisi doesn't know it, God doesn't know it. Shamari Mwari haana kupusa. If you are listening to me, une madhiri auri kuita, pira mate pasi uti handichada. Otherwise at the end of the day, uchafunga mashoko uchiti minzwa yakandibaya ichada kubuda. Iminzwa yekuda kuti wanzwa shoko ukaomesa moyo. Madheti staff munhu anonamata nemadhiri nechurch, shamara ungapabude shamara. So if you are listening to me, zvinhu 3 zvandataura: madhiri muchechi number 1, madhiri muchechi number 2, madhiri muchechi number 3. Siyana nazvo. Ziva zvawakawinga. Zvakangofanana nekuenda kuchikoro worega kustarta uchiti uchapasa.
kuenda muchechi uchita chihure uchiti Mwari achakuropafadza, kuenda kuchechi uchidhakwa uchiti Mwari achakuropafadza. 1 Peter chapter 3 verse 12 inoti maziso aMwari anogara akatarisa pavatsvene asi ari against vanoita zvitatu. So you are living as you are living right now. God is against you because of your sinful life. James chapter 5 verse 16 inoti munamato wemutsvene unonzwika ende uri very quick and powerful. Mwari unounzwa faster. Kureva kuti munamato wemunhu wechina chino wemadhiri muchechi, it's a time wasting. You are living because nature allows people to live, but otherwise you are not getting anything from God. Chikafu chauri kudya uri kungodya nekuti vaiteni vagara vanodya, but hapana blessing yaunoona kuna Mwari uchita madhiri enyu. China dzamuri kuita muchechi ziri kuzikanwa naMwari. One of the days mashoko andiri kutaura uchaplayerwa video rako kuti haana kutaura here mukomana. Handiti remember Jesu anoti pamuchaparidza vakaramba kukunzwai zunzai dust iroro musi wejudgment day richauya rigopupura pamberi paMwari kuti vakaparidza. Irori video richange riripo here kuti kwa imimi pamakaramba muchirara namufundisi, pamakaramba muchirara nayouth leader, pamakaramba muchiba muchechi, pamakaramba muchita madhiri ekunyeya. Video manga musina kuiona here ugoti makaiona. No, you are judged. Go to hell. This is my word to you. If you are in church and you are doing madhiri, it need to stop. It need to stop. It need to stop. It need to stop. Mwari ngakuitere zvakanaka akuropafadze. Ndo shoko